Alright, ini ndinoda kubvunza Elder kuti zvoni. Is there any problem? Pane chakashata here nekudanana neboyfriend yaimbova alright. Nemukomana aimbodana nefriend yangu. Ndobva varambana zvavo, totomboita kana 2 months varambana. Ndichitombonyaradzawo friend yangu kuti zveshuwa vakomana ndizvo zvavanodaro. Handiti. Iye ozouya bheki kwandiri, ouya kwandiri achindipropose. Pane chakashata here nokuti zveshuwa ndenda to make sure kuti nefriend yangu varambana. Pane chakashata here kuona munhu kana kuti ndini elder ndine mari muhomwe yakuda kudona onditeera painodonhera ozonhonga kunganzi kuba here. The principle yatiri kuseenzesa panapa ndeyekuti iprinciple yemoral stability yekuti munhu anga ari mukomana weshamwari yangu. How are people going to perceive this relationship yandinayo yekuti zvanga zviri zveshamwari yangu zvave zvangu? Nekuda kwechimiro ichocho chete chinotirambidza kuita zvimwe zvinhu zvaigona kuitika dei mukomana wetisingamuzive, number 1. Uye number 2, zvinouraya ukama hwawanga unawo. Uye number 3, ukasafa zvichanetsa shamwari yako kana yakuda kuvhakachira yaimbodanana nemurume wako. Okay. Ende hazvina kunyanyisa kunaka kupfimba pamariro. Kuti vamwe vari kuchema iwo uri busy, pauda kutovigwa parutokolektwa mari yekuningira iwo uri hazvina kungonaka wose munhu anogara pavanhu.